achagara kumba atenge chikafu akapataigarisana mashure okugaranaka aindipa mari kutenga mbatya ndichitenga midziyo iye zvino akusvika pakuti akunditi zvinhu zvandakatenga imari yangu ndindopinda mumaiki ndinopinda mufuti murume akatanga kuenda kuBhawa 3 weeks achiuya kuseni na3 vaini asi vaiuya pakubvunza vakandirowa gore rapera vakandirowa muna July mashure mebhethidhe rangu vakandirowa ndakafenda ndakarohwa nemunin'ina wangu ivo ndo vakatanga kuvuka dombo ndonditema kunditange kuBhawa chete vakati no kangande saka ndakangoona dombo ndandanzvenda ndobva ndavarowa nesitiki ndobva munin'ina wacho Bhaya vasikunditakura pandikatiza ndanopotera pandaroera pasi ndichingombuka ipapo ndakamuka ndakatota weit neropa kubva July ndati August September ndichipepa ndakarara ndasvika pakudzibva ipanapa munin'ina wako anezvepo ndozvaneta wakadzokesa nguva pamwe chete nevanhu vari dauri mwasiyana chi naye vanangoti iyo ndibwaibwa wandinyengetedza vandatsvagirwa ndakabva kuchikuru vandatsvagirwa pekugara nevakadzi vomunharaunda vanditeera vandinyengetedza aindipindura vaanoziva ipapa ndichiri vandada kuti aweti vaindibata ndaitidza munhu vakandikwadza musana kubva gore rapera ndichiri nanongobvura handichakwanisa kuwacha kana pakura bhaketi remvura kana mairi handirara ndichitamba vatabva tapinda rinogona murume wangu hamira kundirova vandatomboenda kumapurisa vachaenda vatanogadziriswa vanhu ndichiti akandirova nokuti musungisa kuti ndingaitero ndisungise murume ndichifonawo kumbo achiti aiwa kupurisa kugadzise nyaya murume wangu kunharaunda yandogara hakuna achamountdo hakuna achabvuma kubuda kana ndakarohwa nababa vanondovagopindofenda hapana achambuka kuuya kuzondinini vanhu vakungonditarisa kusvika ndizonzi vanhu aiwaenda pamwana saka iye zvino vakazounza vana vane vana nemukadzi mukuru wechituru akaenda anasvera wokutanga ane vana vakasotora vana vaibva chisimba ndichiti peti ndendane 3 weeks vasingatingeikafu ndau yange igamerangwani abatikanainoora zvibanero Ndakamuwana ndakandogara na tauya mwari pamberi kositatibatane tatobuda imba imwe chete vakadzoka vane 3 days vadzoka ndopatati vakauya samunhu vakanga varipo asi vangomunhu yokuti vanochinja ndikoenda vonogara saka apa vane 3 days dzavakauya chikumbira pebheri pa3 days idzodzo nezuro chaiyo vakatenga mukakao ndakati koizva ndizvo zvirikusautengera chikafu nekuti hatiita nokuenda kwamango muti wakati hakutandika saka patauya pandanonoka ndikuti ndafamba musoka ndazowana mota pamaini senta ndaendapinda iwo wakuaati wakaenda kunotora samunhu kapiwa mari andakabva kupolisi ndiwabvunza ndiwakatipeaisa andatiwa ndikudinokaaa quando pulisci tutto il nome mai distanzo non pensa ora se non ora il trabalho se non muove di sé non pensa che ha finito non è avanzato First time yangu sababu kwa nditende
ndoza kokutamba neyo wara zvozvina kuita kuda zvonotiwo pane zvounotashishwa kunodzana mamuchita ndizvozvo zvozvina kuita nakutanga kuti dzinotesa asi uwo yandinina wavo akarova maiguru yake ouye naye okasauya tokasika chidhina hamutowa uti ndinonomza ndinenazitineneratiuza anonobvunza umwe musoro anokuza tinorowa kamorowa achibva yarasirekani chidhudhudhudumota nowati kasisuzwa totoda kazitora kana kuti kwakaende kwapingera zvakuita saindira kuti uye kudai kuyana nekukati zvakanaka ndizvo zvingoguma tukadzeka pachichachaite kune zvamakuita koguma dzimwe nyaya zvishuwa zvikuti zvokuti zvinoenda zvisaneisanejekasi kuti ukuza angandikusaiwakuisa zvaiti saka ukaendeko amuzviajakeya unoona vamwe vapinda kutodya andizivi zvakaita singotaura zvinara azviona kudari mwana amenyaiona kana kuti usiya muina wavo owa nomumwe kuti muina wavo warakunomuwana owa nomumwe waunokuzoti anokumirira chichitaura chibatsirana kuti nyaya dzedu ukadzikana pazvinhu zvisati bata mukadzi wako pakomunhu taura nhasi standards vakwanisa kuziva ausivaisimirwa kwanti baba vanobvaubva handina chekudya mukamuisa kuti nemafuta izvo ndafamba nefu varamba ndipedza baba ndinokumirira 15 baba ngwanasika chokwadi pamberi penyu kana paine kundinokumbira kugara muchengeta kwahana neshamwari chiwanekuja nokumbira udari pamberi penyu baba vanenge vakagumisa kutaura zvokuti ndakatsvaya kuona nhangodzekesa wamambo achibva kusiya samuna akati kwamambo da kupfidzisira kubva ndokuda uchamama nina ndochasafa ndoreparachwaka asinedoaeza izvo zvinezi hakuna kuroka mambo enda pajeni unotaanaa handikwanisi ndikaurisa asi ataona kuti ndinotodhira kanhu ane mutemo nditobvutatadze kuoniseka kuti ndiripo tikugara kana nditata ndikaurisa haisi problem mwanzo ndopanda mudiwa ne $4 nomwambi ngadai ndinoenda kuenda ndifana kuenda kutombotenga mbali aiwa iye mandakatitanziwo kana manyava nabasa nagandida kugwirivisa ndasvika pamama ndinoda zvaitawo ndakagara ngoma dzinodzorwa musoro 15 uyainama dzenyu nomumwe nama yake handikuda sikiti but zvaari kuita zvacho mega achitaura nomunhu kuti pamwe ndizvo zvandiri kuita makatonditarisa nyinyi zvandinizvo ndikaite hunewoni mugara nebenyi apasi kutonoji uloji saka ndaninoji chiripo chikafu mango chiripo zvinozvizaipedza sabhuku nezvibhoko nayo zvakasabhuku mamaisabhuku kwaunodzoka ndokuzosakatichija mukurarama
Chile. Atanga zako bokosi. Atanga mama kama no. Amai batwa